Vice President Constantino Chiwenga and his wife Mai Chiwenga arrives in Mapisa ahead of children's party event, and also where VP Chiwenga leads pre-independence celebration in Matabele South. And the government and Zvigananda are set to hand over houses and bicycles to war veterans in Mapisa. Kusangana kwatinoita pana pa channel yanyu yeMagaba News patinouya nenhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichingokurudzirana kana uri mutsva, hit the subscribe button and also turn the notification bell so that patinoposta nhau dzinenge dzichiitika unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. Zuva ranhasi VP Chiwenga vaenda kwaenda vaMnangagwa pamwe chete naamai Mnangagwa, uko kwavaenda kunova kunonzi kuMapisa Matabeleland South Province, uko kuri kuitwa children's party ye-pre-independence, uko kunova zvakare kwaunganidzwa mahall veteran achipiwa mabhasikoro pamwe chete nevari kupiwa dzimba nezvigananda. So VP Chiwenga vaitwa welcome nemamembers akasiyana-siyana emauto, emapurisa, emagadhijeri pamwe chete nezvigananda. Zvigananda izvi panga pachisanganisira presidential advisor Paul Tungwarara ndivo vatambira VP Chiwenga. Asi mukutambirawo kwaVP Chiwenga kwarakidza veruzhinji kuti VP Chiwenga havasi kufara nezvigananda izvi. Pane vanhu vazhinji pamufananidzo wamaona uripo pascreen watiri kuisapo wevideo uri kubuda VP Chiwenga achikwazisa vanhu, asi pavasvika pana Paul Tungwarara havana kuda kutora nguva refu vachiedza kuda kutaura naye, vangomhoresa vachienda panext. Zvaita kuti veruzhinjiwo vataurawo mashoko vachiti VP Chiwenga havana nguva yekuentertaina zvigananda. Asi VP Chiwenga vaenda kuri kuitwa chirongwa ichi cheindependence kuchipemberwa 46 years dzenyika yeZimbabwe kuwana kuzvitonga kuzere. According to news, Vice President Constantino Chiwenga and his wife Mai Chiwenga have arrived in Mapisa Matabeleland South ahead of today's pre-independence children's party. The event is being hosted at Mahetse Primary School, where preparation are already underway to celebrate Zimbabwe's independence with children from across the province. Upon arrival, the Vice President was welcomed by various officials and community members who had gathered to receive him. Observer noted his interaction with several attendants during the arrival, including government officials and local stakeholders. Among those present was Paul Tungwarara, a presidential advisor who was seen as a part of the welcoming delegation. The pre-independence children's party is part of a country's broader independence celebration, which are held annually to honor Zimbabwe's history and engaging young generation. Meanwhile, President Emmerson Mnangagwa is expected to join the program later, where he will officially hand over newly built house and bicycles to war veterans at Mapisa Growth Point. The initiative is aimed at improving the welfare of war veterans and supporting their livelihoods as a part of an ongoing government program. The development comes at a time when discussions around Vision 2030 and the roles of war veterans in national development continues to shape Zimbabwe's political landscape. As the celebration unfolds, all eyes remains on Mapisa, where national leaders are engaging community and the lead up to Independence Day commemoration. Those zviri kuitika kuMapisa muri Zimbabwe. So VP Chiwenga vasvikako vakatambirwa nezvigananda, asi hazvisi zvese zvavafarira zvigananda. Ndidzo news dzatiri tikabata pana pachannel yenyu Magaba News, patinobata nhau dzinenge dzichiitika. Ndikutendai nekutsigira.